Right, here Tsaona Yakaipisisa PaChisase, 40 kilometers before Triangle, coming from Gundu. Imotokari yekambani Fawcett Security yarovera Nengoro Yemadhongi. Sekuona kwenyu kwamuri kuita kuti madhongi abva afira paspot, motokari ikaparara pakufront kwesoko. Sekuziva kwenyu kuti muno munzvimbo dzemareserve kune transportwo inoshandawo, transport yengoro. Sezvamuri kuona izvo kuti itransport yengoro yanga ichibva kumvura, and so ndoyazoitawo tsaona nemotokari yeFawcett Security. So motokari yeFawcett Security mamune muchairi mumwe chete ndiye anga arimo. Mungoro yemadhongi umu mamune one mukomana anga achityaira ngoro yemadhongi. Ari kuratidza kuti anga achibva kunochera mvura. So yeah, ndochitiko chaitika pana PaChisase, 40 kilometers before tasvika mutriangle. Is 40 kilometers before tapinda mutriangle. Ndopatiri, ndopaitika Tsaona. Tichida kungokurudzira vachairi kuti kana tichityaira tiri munzira dzatinoziva kuti dzinofamba ngoro dzemadhongi, tinge tiri tino driver takangwarira, takachenjerera, tichiziva kuti zvoni unogona kungoona ngoro yemadhongi ende dzimhuka, zvekuti dzinogona kutadza kunzwisisa kuti mirayiro kana kuti mitemo yemunzira unofamba sei. Vaitika pedyo nekanari, kanawu yemvura. Sezvamuri kuona, so ndopa zvaitikira pedyo nekanawu yemvura. So ndochiitiko chiri pana chatati tinge tiri tinongokurudzirai. Oso tichida kungokurudzira kune vanofamba nengoro dzine mombe kana kuti dzine chidhonzwa nemadhongi, ngatizamei kunge tiri tinofamba tiri vaviri, umwe ari kumberi, umwe ari umwe ari mungoro, umwe akatungamirira, kuitira kuti kana pakaita motokari dzinouya munzira tinge tiri tinokwanisa kukontrola mhuka dzedu kana kuti kukontrola ngoro yedu yatinechifamba tinayo. Saka mungoro iyo yemadhongi iyo manga murungori nemutyairi mumwe chete uyo asina kukuvara patsaona iyi, uyezve mupenyu. Ngoro iyo yanga ichidhonzwa nemadhongi matatu, so tundo afa, rimwe chete harina kukuvara, harina kufa. Ndo mamiriro akaita zvinhu PaChisase apo, just 40 kilometers before Triangle Limited. Ndichida kutenda zvakare mapurisa avo vasina kutora nguva kusvika pachitiko patsaona iyi. Mapurisa ayo vagona basa ravo nekukasika kusvika patsaona iyi. Tichida kungoramba tichingokurudzira mapurisa edu eZimbabwe kuti ngatirambe tichiita basa redu kuitira kuti nyika ive safe, basa richienda mberi. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now, and Kitty, it's much love and God bless.